Zviri on social media so. Zvishosho anobudisa mukadzi munhu achidonha pa stage. Amana boy here. Ona kani ona vini. Mukadzi wadu. Ameno aimba mukadzi uchanga anongobuda achidonha chama. Tobona. Nyara. Chishona ichisha. Ndiri ku akufonze nzoerengekere. Ndiri ndikuya nechi anduke nechi netable kan tablet ndiana ke ada kutosponsor tike yaruya netable rangu ukushandisika nini tike yaruya netable rangu tike aya gara pasi ndikuzisha gara pasi ausiziya mwana wa monzi saka unzoti yena tike muri kutofambidzana and utoona tiki achitoita project achitoita zvinhu zvitone musoro zvokutoti unototi ndine face ukutoti kana ukaenda pamberi pangu utomira nekuti hatsano sha tike ndotomude igatonawo itike iyo udaonesana nini manje iye andozoti nini ndikatonana naye hapana chisvinhu chinobuda saka ndokangasa maproject angu ndokusiyai usanda unesana ndokusiyai cha totaura izvozvi nekamukamwana akasha anzi apa takshow pa isi techitoziyana pachimafia hapana zvaunoziya nezvatike mani abo wangu ibhoba tichaonako apa uyasha dziri hadzikasadzo zvona ndiri pana paya hadzinge sina zvona akabata plastic bag ndo mari iri table yacho ndinge makareruka kasi ndo machaina ari kuuya emachaina tike babe. Hai wapo. Hakuna chitu chari pake. Iwe tike iwe zvinhu zvacho so. Ka birthday nango tiri ku surprise. Kuzo zvinhu zvakaoma but ndati ndikakuigira iri boy. Kwenda. Ari sikurema wa. Aiwa, kurakatanga urema rino. Aiwapo. Aiwapo, unogona kuvhura. Ndangoti ndingokusurprise so. Riri mukati mukabepeka. Tebrush. Ndo mari tablet racho. Vhura. Asina tike wakakwana. Kumubvunza munhu here. Wakakwana here tike? Kaswasha here tablet racho. Iwe ndikurwara here ini. Hata wakambondisendera. Tike unobowa iwe. Zvona tike. Aiwa, ndanangomera. Right. Ukuzvona here. Ndanangoti ndikupoka surprise. Surprise yechi? Aiwa, atiwe wakamboti uri kurwara here.